Maswera sei pano pa Liberation Channel. Maswera sei matimana enyika yese yeZimbabwe. Maswera sei ikoko kwezvinoitika kwacho kuHarare ikoko. Pakutanga ndoda kumhoresa chairman wedu Mr. Jeff Judah. Ndichiti maswera zvakanaka here. Pakutanga ndoda kutsigira idea pfungwa yawakataura kuti mandevere nemashona vakasvika muZimbabwe vari vagarisani nguva imwe chete over 400 years vari munyika vachiita vachigarisana. Mumashona takanga tichihedwa nemhuri munhu Mutapa. Tidombo family ndiyakanga iri kumatebhelele ndoko chispreada kwese kuenda kubata kwaNdebele uko kwaitaura kumpumalanga zvakangodaro. Mandevere, they were too close to the Nguni people like Mazulu. Any problem yaitika vaishandidzana nedzimba idzodzo, ndosaka muchizoona muzikadzi akavajoina because vakanga vanzwa kuti varungu vari kuuya vachirwisa vaida masoja, uye mambo Chirisamhuru the second akaita tragedy, akaita accident achivaka chinhu chake chaida kutora mwedzi, akauraya magenerals nemasoja mazhinji nevana vake vazhinji vahombe. So there was a most of political chaos and the political violence yakanga iripo ndokuuya kwaLobhengo nevarume 500 chete. Samwari mandevere vese pavakabva kusvika in 1828 vakanga vatozadza nyika ino nevanhu 500 chete. Hazviiti, mandevere vakagara varipo. Mashona vakanga vari too much connected yaipinda muMozambique ndokakanga vatichinyanya kudyidzana navo neumambo vanana dzimambo. Ukangosvika kuunana mambo toti ana Mutape, toti Mutapa. Mozambique vachingoshandisa kuti Mutape vatoti Mutapa, ndio family iyoyo. Toenda panyaya ndoda kuti timbodzidzisana nyaya yeunhu hwechiMalawi hwechimumbwa nechinyasa. Unhu hwedu isu semaZimbabwe hwakairodwa nenyaya yechigure, kutamba zvigure. Izvozvi museve wedu wakanga wakanaka, wakaparadzwa. Jiti zvataitamba mbakumba zvakareplaced nekutamba zvana borodeo, zvimadhenzi zvekuMozambique zvigure zvinotambwa ndiana Macheso, zvimagitari zvechinyanja zvinoridzwa ndiana Madzibaba. Sutati nemabest musician aizikanwa muworld mese, Mutukudzi, Chimurenga, Dembo, Zvashata. Varume avairova toita majaivhana paBulawayo apo, ndozvainge zvibaba zvacho. Zvakaparadzwa nemanyasa nemamumbo akapromota Mugabe akatengera zvinhu maequipment kuti vakwanise nekuvasponsor kuti vakwanise kurova system yedu yemusic. Kubhora ndizvozvo futi takungoprodusa manyasa ega ega. Tikatarisa Benjani Mwari Wari, tikatarisa unonzi anoyu uriko Kama Billiard, Gadzirisho Kwinyu, Dhani Piri, Murape, Kaitano Tembo, Pasua, Mozi Chunga, uri kuhedha Dynamos izvozvi zvinonzi anoyu Kamunyasa, ndosaka chishupa Dynamos chifa kudai. Tikatarisa Caps United yakanga yakagadzwa iri government product ichibva Caps yanga iri under government ikaitwa hacked by the Nyasas. Ndopamukazozwa anonzi Twine Piri akutoicontrora, akutoita nemanyasa ake, akutoiparadza kusvika nhasi. Kepe neDynamos zvakafira mumaoko memanyasa. Takanga tiine mabank, vakaenda spray yekuba mabank. Kasukwere architect wacho aina Mujuru nana Chihuri, manyasa ese ana Mugabe vakatorana mabhengi akawanda vachiva liquidate. Vaitenga bank necheap price, riri government bank, voristripa, voluta mareserves aro, vorishelfa, vorirasa. Mumwe muchinda akanga aripo pamushona akanga achidya nemabwida anonzi Nigel Chanakira. That guy is a stupid guy anonzi Nigel Chanakira. Akagadzira bhengi rake rainzi Kingdom Bank. Aiziva kuti mabwida ari kushanda, so akaba mari akaluta akarishelfa. Izvozvi zvari kungo akaba mari isingaiti, akabira vanhu mari, mainvestors, macustomers ese vakalusa a lot of money. Yeah, system yechibwidiri yakatone mashona Mwari very serious.
tine murume anonzi Strive Masiwa, the billionaire. That guy who grew up in the Mozambia, akatora unhu hwezambia akauya akagadzira makambani. That guy anhu azivi history yake, akanga achirova matendapreneur, achirova mari nanangomo muZanu PF umu, vachiba vachiluta vachizogadzira makambani avo vachirova zesa. Ndo varume vakarova zesa, vakarova PTC kusvika yagara pasi. Nanhasi hatina chinhu. Vakatogadzira econet yake izvi akaiskwanda futi, akaenda kundogara Britain, izvo yachinja citizenship. Unhu wechimumbwa amubritish akakusiyai. Ndo kwakaperera upfumi hwedu. Vanhu vaishandiswa kuba upfumi hwenyika nemamumbwa nemanyasa fanwa kuvaziva. Vanoti Nigel Chanakira, voti Strive Masiva, Philip Chiangwa, nevamwe vese muri kuona zvipukira zviri kuuya izvo, ana Java, ana Sakupwanya, ana Chivayo. System yedu ngoita roll on ichingoenda yekuti vanostrip, vanoita tenderpreneur. Munhu uzoguma kutuka madzibaba kuti don't work, you are not serious, work harder. But mukaona zvakaita Masiwa, akanga achishanda mugovernment pailutwa zvinhu, haana kumbobvira akati fe kutaura. Akazotanga kuchema chema panga paitwa politics dzamujuru nangoma, achirwira matenda ipapo, vachishandisa wake kusvika vakaluta nyika yese. PTC yakastripwa nana Masiwa inonzi chii, nezesa ndo akadzistripa. Tikaenda Deribod yakastripwa nemanyasa, ndo vakanga vachishanda vachirova neGMB, vakatota zvese vakaendesa kuMalawi. Mining izvozvi iri kurohwa nemabumbwa, vese vari kupinda, land iri kubiwa nemabumbwa. Ndosaka vanzi nzvimbo yaMnangagwa. Hakuna zvakadaro, nyika yaMnangagwa hana chiro. Vanhu vese vari kubhenefita izvi tichazvitura. Family dzana Mugabe, vazukuru vake vachiba, vachitora zvinhu zvese vachienda nazvo. Mumaziva apa ndo paeconomic yese kuti isusu takarohwa sei, mari dzakaenda sei kubuda munyika. Toenda panyaya yekuti tambotaura pamitambo, pabhora, paeconomy kuti yakarohwa sei. Farming, mapurazi, zvakanzi taakutora ivhu tipeko vanhu vana veZimbabwe. Tikatarisa hakuna more than 1000 people akatora true land yairwirwa. Only a few mamumbwa nemanyasa nemashamwari avo. Tine maZimbabweans anoshanda nevanhu vakarorerwa, nevanororera nemanyasa nemabumbwa. Tarisa kuti Tongo Gara family, mafamilies airorana naMugabe konana Gutu kunese uko, mafamilies airorana nevapi, vachitora vachiluta zvinhu zvese. Tinana Mujuru ailuta, aingoda 10% paevery company reproductive, achitova mamines ese, achiba maminerals, magold, madiamond. Chadzwa kutosvika tati taane mutaka wamai Mudhuru. Pamutaka wamai Mudhuru, this was the most area yakanga ichirwa neDBs papaine the highest concentration diamond. Saka ivhu rese iroro raitorwa roenda kukambani yaMujuru iyo iri kudorowa uko yediamond. Ivhu rese rogezerwa ikoko ratonyangarika, wodzosa. Vaitatsika kudzosa ivhu rese ravanonga vaba voya kodurura pasina chinhu, votora futi marori votoenda kudorova uko, vodzoka asina chinhu. Ndo unozonzi mutaka wamai Mujuru. Mutaka wamai Mujuru kuta kuti ivhu raibva kumaini yamai Mujuru naMujuru kudorova yagezwa yatorwa madiamonds ese. Hapana ngari unanswerable madiamonds iya. Vaisvika vochera ipapo, it's a deep mine, voba ivhu rese rine high concentration yediamond, voenda naro kudorova vorigeza. Varigeza vodzoka vodzosa mavhu acho. Mavhu aidzoka iko ndo ainzi mutaka wamai Mujuru. Those guys are stupid. Tora ivhu rakawanda voenda naro kudorova nemaroli vorigeza, voba diamond vodzosera mutaka wacho wabva iko wacleanwa iwo, tichibiridzirwa. Toenda panyaya yefuti farming, tataura kuti mapurazi ese Mugabe ane 23, ana Mnangagwa hatizivi kuti vane mangani, asi vese vari kuma 2020 ivhu rese rakana takabirwa ipapo. Toenda pamaroads, makaona kuti akapera. Mahospitals, tinana Parenyatwa anenge ane macontract ekusupply government nemedicine nezvese, nevarume vakazoita vese MDC, vana Madzoyo vaya, opposition yedu yakapinda imomo kuba, ana Chamisa, ana Tendai Biti, vane mashelf companies anobuda vari kushandisa kuba government. Munhu anongogadzira company haina office, inenge ingori mubriefcase, ichienda kugovernment ichizi yapuwa tenda yekutenga madrugs, yapuwa tenda yekupinza mishonga, majekiseni. Ongopuwa mari otoidya, hapana chaanombonza, hakuna unomubvunza. Anototi ye baba mukada kutinetsa tinorwisana papolitics. ZANU-PF ndo mabhadhari ari kuita maopposition vese, maopposition ese. Chamisa Tendai Biti ndasiya politics, akaritaiswa neZANU-PF, akusapota ZANU-PF.
munhu muZimbabwe achindasiya politics zviri kureva kuti ari kutaura kuti ndakusapota ZANU-PF. Pamwe zvacho ndaritaya politics chete. The moment unongozwa munhu achiti handichaiti zvepolitics, kana mai muziya ari kuopposition motoziva kuti uyu akajoina ZANU-PF, I'm full member of ZANU-PF. Asi kana anoti politics unoreva kuti kuita opposition kana kuopoza ZANU-PF. So ndo mafambiro ari kuita zvinhu zvedu. Tiri izvozvi tine manews ZANU-PF inoda kukopa the Russian system yekugadzira anonzi vanhu vano mabourgeoisie or vakomana vanopiwa mari nemacontract vachiluta mari. Those people they are going to use that money to support the party, not the country. Tikatarisa vakomana vedu vana Chivayo, vana Sakupwanya, vakomana vari kujeri, vana Ndlovu nanani vachihedwa naPhilip Changwa vachiluta economy yenyika vachitora matenda. Imagine munhu aidaidzira mabhazi momunzwa vachida kuti maZimbabwe they don't work hard, kutaura madoctors akafunda nemari, maengineers anga ari kuzese akanyimwa kupuwa mari yekuti vagadzire micheni kuti ishande isingapuwe mari. Mari iye ichipuwa kuna Chivhaya asingagoni kunyora zita rake, anongogona kunyora bhazi richifamba richiruwa pasi, achiruwa pasi chinyora zvisingaoneki. Onzi ndiye ari kupuwa tenda yekurana zesa. Tenda iyi ndo yaisopuwa naMasiwa kai iri kungorohwa. Ndo marohwo ataingoitwa Zimbabwe. Muchacelebrate muchazva vachita kuti you must work hard vachikunyeperai. How can you work hard kunyika yakadai? Kana achita kuti work hard atoti enda upfugama pamberi peZANU-PF. Izvozvi munoona zvakaita iko chinocontrol economy yeZimbabwe. Haupana munhu angapuwa that contract or tender asina huori hwakanyanya. They killed net one yaida kupa matarifs ari serious. Munoziva zvakaitwa vashandi vakazovhura net one yakatanga kugadzira e-wallet yayo ikatora maengineers ayo akawanda ikaendesa kuti aite zve-e-wallet kuChina, vakaenda kodzidza vachidzoka vese vakaujoina, havana kujoina net one, vakauya kuenda kojoina econet vachivhura ecocash. Vichoti ZANU-PF guys vaitozvidza vachitora vakomana vakatotaura kuti muchidzoka ipapo tenda iro renet one rakanga ratogadzwa negovernment naminister rinongotoonza apa pane bhegi rakakura chava Masiwa tora mari maengineers ese akabva kunet one akaenda koshanda kueconet. Econet inet one, net one handika PTC net one vakailuta une connection serious munet one. Hatisi kuzomira nekuti ndiani because dai varume vachida kuti nyika inake vanotozviita, vane mari vane zvese. Mnangagwa anotoatya umwe wacho, they are billionaires, they are in his home, vari mupocket make vanopuwa matenda ekuti vanyarara, ndo vari kurana nyika. Izvo system yemari yese is no long under RBZ iri kupinda neecocash. Mari yako yese unotumira kuchainoita inopera muecocash ichirohwa naMasiwa. Apedza kuti handiti zvematongerwo enyika passive, handisapoti regime reZimbabwe achinyepa. Those guys ukatarisa pa2008 mabig companies akadai nana Mikkels, Econet, maplatinum companies, madiamond companies ndo vakaisa mari yese yakanga ichishandiswa iya yekurova vanhu kugura short long sleeve vachirova. Ndokwayakabva mahindra ese akatengwa nemakambani achiseva vanoti ZANU-PF yarohwa. Vaiziva kuti vanga vachichengetedza mainterest avo, varume vakanga vakadai naMokzone, varungu chaivo chaivo vari muhobho akazara sinotirwa mapurazi vanochengetedza their interest nekusapota ZANU-PF vachipa real intelligent real money vanhu vachishupika. Saka problem yeZimbabwe haisi kumboda chirida kungoti maZimbabwe ngoti hatichadi kutongwa nemamumbwa, hatichadi kutongwa nemabwedi, ndopega chete. Mabusinessmen ese akabenefita savo akatochinja macitizenship, garai ikoko hatidi kuvaona, pana hatidi kutombokona. Wakurya Zambia ukakonekta nemazambians ende kuita unhu hwezambia ukaluta ukaparadza PTC yanga iri the most yaibhadhara. Tikatarisa naRBZ, tikatarisa nazesa vakaba vakaita boo. Right, ZANU-PF yaita kuti vanhu vakawanda vazive chokwadi chimwe chavanga vasingazive change chakavanzwa nemushure kwekunge vaMnangagwa vaomesa zvinhu munyika, zvinhu zvaoma. Chinhu chasara chega munyika chiri kubhadhara munyika yeZimbabwe corruption chete, ndo zvinhu zvasara. But corruption hatingati chinhu chakanaka munyika yeZimbabwe, hachina kunaka. Corruption tikatarisa kwairi kubhadhara kwacho, iri kubhadhara ikoko kuZANU-PF.
kune vanhu veZANU-PF vari kudya nemusangani wavo, ndo vari kubhadharwa necorruption yavari kuita. So mune Zimbabwe isi kuuya panapa hakusi kuuya kwekuti tenchifara kana kuti chii, kuuya kwekutsamwa, nekuti nhamo yauri kusangana nayo ndo nhamo semu yandiri kusangana nayo. That's why uchionai ndiri panapa. Kurwisa kwavantoita ikoko ndiko kurwisa kwandotoitawo, because ivo pavantozviona padandemutande ipapa vanotoona makomendi enyu imi mame muchitaura, votozvionawo kuti vanhu venyika yeZimbabwe vakatsamwa. Naizvozvo satiregere kupai komendi, katinokupai imimi tipewo makomendi mukomendi section. Tinotozvikumbirisa kuti mafungiro ako iwe ndo anovaka nyika, mafungiro angu ndiri mumwe chete havake nyika. Asi chatinoda kuti tiite inyaya yekudhistributa meseji iri kutaurwa nevamwe vanhu vanenge vachisitiva nepfungwa dzakadzama, kuti zvisvikewo kune vamwe vanga vasiri kuziva zvirongwa zvinenge zvichirongwa munyika yeZimbabwe. Nekuti mukatatarisa TV yeZBC chaibuditse dzimwe nyaya dzatinenge tichibuditsa panapa, isu tinochibuditsa nyaya nemo, hatibuditse nyaya tisefe nyaya, hatigadzire nyaya, tinoona nyaya dzichiitika idzodzo dzechokwadi, ndo nyaya dzatofamba nadzo. Nekuti isusu takaviga nyaya kwemimi muchavingei panapa, nyaya dzechokwadi dziri kuvanzurudzwa, dziri kuvigwa neZANU-PF kumadandemutande yavo. That's why muri kuona media iri ndiyo yatora chinzvimbo cheZBC yakuunza nyaya sezvazviri, because media iripo pakuti pane singabude voice, pamusingataure mimi, isusu ndo patinenge tichitaura ipapo, kuti munhu asazive kuti aiwa zvinhu zvakafamba so, because media yehurumende haina chairi kutaura, haina chokwadi chairi kutaura. Saka takutorwira kodzero dzedu ipapa. Dai vanga vachibvumidza tipinde mustriti, taitopinda mustriti toratidza shuwa kuti isusu takatsamwa, toratidzira. Thank you for watching Mure Zimbabwe.